president ipapo. Saka kunyora pepa rapresident chete ndowamuri kunyora. Tanzwisisana tose here? Zvakanaka. Iye zvino muchinyora handichabvumidza vanotaura. Nokuti rozofunga kuti munhu kutaura kana kunyora nini. Kana usingagone kunyora, zvakanaka kuti ubva wangosimuka tikuzive kuti haugone kunyora. Tsvaga mumwe anogona kunyora. Tingaonewo kana tine mastudents. Mastudents kana mapastors aye vasati vaodenwa. Vasati vaodenwa uyai kunotibatsirane toni. Uyai kuno kutoni. Vasati vaodenwa pamwe chete mastudents uyai toni. Zeg. Zeg. Okay, ngatiregei kutaura kana tichinyora naika tinotarisira kuti tizive kwazvo kuti tirikuita zvinhu pamwana. Kunyange zvichinakidza ngatiitei takanyarara mumwe nemumwe achinyora. Ndosaka ichiti secret ballot. Kutarisa kuti munhu ari muchimba chii cheZANU-PF chiyari. Vana vamwe vasati vapiwa mapepere okuvhotera avavotesa batsiranai nouya.
ndakuda tiri ndikaona vatatu vari kutaura ndovabvunza kuti murikuda kuzovhoterani handi ndizoka ndakutaurirai kuti panovhotwa hatitaure tinozosuspekta kuti kutaura kwenyu kuri kutaurirana kuti ngativhoterei nini. Zvino ari makara aenda ingoti hatinamatei tinonamata vari kutaurirana zvokuvhotera mumwe wobva arwara kurega kumunamatira kuti unonamatirwa nawobva siya wake. Kolekta yanenge apera kuma okuimba uyo anogona kuimba ndiani ngaaimbe vanhu panapa hatisikuda zvokutaura tikuda zvokuimba kuda zvokunyarara kana kuimba vaivambenge vachiimba vaenda hakuna zita sera Jesu kanare kudega hakuna rimwe rakadaro zitaro tinoda kuimbira Jesu tichimupa biri nokuti ati zive rimwe zita inokunda wakaite nyashanti Jesu wakaite nyasha takamuka kama wakati enda zvako mwana usazotadza tinoda kuimbira Jesu tichimupa anoenda nesundi Jesu anoenda nesu kwesetino yena ndi Jesu anotibatsira upenyu saka tinoda kuimbira Jesu Yesu tichimupa biri nokuti
rinokunda wakatiudzira ndi Jesu wakatiudzira okuturidza mari vekusarudza vashamari vakanaka oka tinona kuimbira Jesu isu tichimupa mbiri nokuti hatizive zita rinokunda isu tinoda kuimbira Jesu tichimupa mbiri nokuti hatizive zita rinokunda tinona kuimbira tichimupa mbiri yose nokuti hatizive rimwe zita apo Jesu anouya kuzotora varume anotora vakanaka avo vanomira vanhu vake vatsvene vasina zvitema ivo vanoenda kudenga kunogara naJesu apo Jesu anouya kutora vakadzi iye anotora vakanaka avo ivo vanhu vake vatsvene vasina zvitema ndivo vanoenda kudenga kunogara naJesu onapo Jesu anouya kuzotora vacheche iye anotora vakanaka avo vanobuda ivo vanhu vake vatsvene ivo vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara amangatiedze misi yose kumufadzapo muponesi kuti tizotorwa ndiye okumusoro ivo vanhu vake vatsvene ivo vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara
zvakanaka handimakuda kunzwa kuti manyora zvanzi kudii vari kufarira kunzwa simudzai maoko toni otese tikufara naika zvakanaka mavhotsi edu afamba akadai mavhotsi edu afamba akadai vachinyemba vawana 22 ngati vaombererei wamiramira wamiramira zvakanaka vareverend Chiyangwa vawana 248 saka ivo zvinoreva kuti tasarudzwa baba Chiyangwa kuti ave mutungamiri wedu mukuru wechechi yedu zvakanaka ngatitereresei noda kuti nyatsotereresa timbomirai kutaura naika tinoitira kuti mumwe anozoenda achiti ini ndanzwa kuti ningi ndiye atora number 1 anzwa zvisiri izvo tozosikunzwa kuti vanga vakutonyemerana kwakaroku vachinyemerana kuda kuti anobva anzwisisa zvakanaka naika zvotaita panapa patati taakutsvaga deputy vanhu vamwe chete ivavo vabva vadzokerera zvakare zvino vanhu vasara paudeputy vamwe vaviri vati aiwa ini isisu hatisi kupinda hatisi kunyoresa mazita edu mumwe uyu tavhotera kare baba Chiyangwa handi ndizoka zvino paudeputy zita rasara ndireverend Chinyemba tete ngatimbonyararai zvatiri kutaura kunoku tanga tichiri kutaura kuti akumana
kutaurwa kunoku ndeizvi zvandataura. Maona tangoti tavadeclare kuti ave deputy nokuti hapana wakukwikwidzana naye. Vamwe vanga vanopfungwa kuti tadii kungonyora, zvino tikangonyora mapepa tinenge tingowesta hapana kazvinhu asi tatisirigai tikutaurira vese tinzwewo pfungwa dzenyu. Toita here kuti vachinyemba vanyorwe kana kuti munobvumira kuti zvinonzi owana majority. Alright. Sida kuona kuti kunomira sei zvakanaka. Zvoita kuti kutaura kunonangika. Kuda kuti kuona kuti vanoti ngatinyore nevanhu. Yeah, I know.